Exodus chapter 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. They came to Amalek. Then came Amalek and fought with Israel at Rephidim. And Moses said unto Joshua, choose us some men, go out to fight with Amalek tomorrow. I will stand on top of the hill with the rod of God in my hand. So Joshua did as Moses had said to him, and he fought with Amalek. And Moses, Aaron, and Aaron went up to the top hill. It came to pass, when Moses held his hand up, that Israel prevailed. And when he let down his hand, Amalek prevailed. But Moses' hands were heavy. And they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Aaron stayed up his hands, one on the other side, the other on the other side. For his hands were steady until going down of the sun. And Joshua discomforted and fought and win against the Amalekite and the people, and he edged them with the sword. Then the Lord said to Moses, write this for a memorial in a book, rehearse it in the ears of Joshua, for I will utterly, or I will blow out all the Amalek from under the heaven. And Moses built an altar and called the name of it Jehovah Nissi. For he said, because the Lord has sworn that the Lord will have war with Amalek from generation to generation. Father, we thank you for such a time. Speak your word to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Amen. Israel iri kubuda mu Egypt. Vasvika pane imwe nzvimbo inonzi Rephidim. Kwakauya rudzi rwevanhu vanonzi maAmalekites vakatanga kurwa neIsrael. Mwari waita deliverance kuvanhu vake vabuda muEgypt paruoko rwaFaro. Along the path, along the way, havasi kurwisana naFaro now. Kune mamwe madhimoni ari munzira. Promised land havasati vasvika. Vabuda muEgypt. On their way, there was a battle. Zvakandinetsa kuti ko rudzi runonzi maAmalekite problem yavo ndei nokuti Israel haina kubuda Egypt kuti itore wilderness. Destination yavo iCanaan. Asi along the way kune madhimoni, kune mweya yetsvina inongonzwa kuti munhu haafanirwe kuenda kwaari kufanirwa kuenda. Ini kare ndaifungidzira kuti unorwiswa nokuti waachivha muupenyu, ndikazodiscover vari kurwisa vasina chavainacho muupenyu. Ndaimboti dzimwe nguva unovengerwa zvauinazvo, gamba kwane kuvengwa utori mweya, zvekuti usina chauinacho unenge wakatongomaka zvakadaro. Pane pazvinogona kunetsa munhu kuti ko ini ndinovengerwei because handina kana kufunda handina, nemba yacho handina, zvichida nemotikari handina, but vanhu havandigamuchire vanondivenga. Kune mweya unongoziva kuti une kwauri kuenda. Vanhu havari kurwiswa nokuti vari mumotion, vane kwavari kuenda. Kune kumwe kurwiswa kunofanirwa ngokuudza kuti kwauri kuenda ramba uchienda nokuti kunoendeka. Ende kune promise yaMwari yaunofanirwa kusangana nayo. So vanhu havari kufamba kubuda muEgypt ndokusvika paRephidim in a desert place muwilderness. Paita rudzi rwangonzwa kuti havafanirwi kuenda vanhu. But inofara mukurongeka kwaMwari watinotenda manje. Nokuti vaAmalekite pavauya kuzorwa naJoshua, varwa naJoshua vari panzvimbo ine chimwe chikomo chakaenda Moses akandokwira pamusoro pechikomo. Bhaibheri rikati ndokubva asimudzira tsvimbo yake. So zvaitika ndezvekuti Moses ukasimudzira tsvimbo, Israel yaikunda. Battle iri muground, victory iri kubva nechepamusoro. Moses wakazviseparata kubva mubattlefield akaenda pachikomo. So quickly, that's the picture of Jesus. Kuti iye wakaenda pachikomo concerning our lives. So ukazviona zvaakufamba on the ground, it's all about him at Calvary. So pano Moses wabva muchikwata china Joshua ndokati ndakuenda pamusoro pechikomo. Aripo aingoti akasimudzira tsvimbo, Israel yaikunda. Tsvimbo iyi haasi kusumudza against an enemy.
Chimbo ari kungosumudza as a picture of worshiping or surrendering unto the Lord. Oh yes. Results ari kuwanikwa naJoshua ane connection neruoko rwomwe murume unonzi Moses ari pachikomo. Zvorati kana uri mubattle ndoda kukupa picture yemaoko maviri. Ruoko runobata pfumo nyangwe riri kurwa neenemy rinotora results kuruoko rwakabata chimbo ruri pamusoro pechikomo. Moses haamo mubattlefield, but ufunge ndokuri kubva results ezviri kuitika mubattlefield. Moses haasiri ari kurwa nevanhu pasapa, but Bible riri kuti kukunda kwaJoshua kune connection neruoko rwaMoses ari pamusoro pechikomo. Mwari wedu ndiMwari anodelegata zvimwe zvinhu to an extent yekuti paunofungidzira kuti handipo panobva results pangangodaro paripo paari kutoka. Moses naJoshua vasiyana pakudai. Joshua ndiye ari kubaya maenemies, ndiye ari on the ground, zvokuti ndiye anofungidzira kuti maybe ndine skill kana power rinogona kundipa kukunda. Bible robva rati kwete Joshua, results ako ane chekuita nemurume ari pachikomo asina pfumo raakabata. So paimwe nguva yokuti dzimwe nguva kuri kubva results hakuna pfumo. Ndoda timbobhalansira zvenezvi. Pfumo ndo rinobaya. Chimbo ina Moses walking stick yaifamba nayo. Ini ndaifungidzira kuti enemy ikabayiwa nepfumo ndo pari kubva results. Gamba even pfumo uinaro, results ari kubva kuchimbo. And ane chimbo wacho munhu asiri within the battlefield aenda pachikomo chaari. Bible ndobva rakasika kusanangura rikati Moses ndokubva aneta aripo. Amalekite ndokubva atanga kukunda Joshua. Joshua kukundwa kwake akasaziva kuti ndine mukuru aneta, kwete afa aneta. Ende Mwari vachizviita nechikonzero. Moses zvaaneta ari pachikomo haana kuenda ega. Ane varume vaviri maamabhera aenda nayo ari naAroni. Paakaneta zvanzi vakatsvaka dombo rekuti agare. Havana kutsvaka matombo ekumutema kuti waakukundisa vana pasi pegoma. But vakava nekunzwisisa kuti we need to respect the anointing iri panapa. Nokuti nyangwe tikaataka Moses hatina zvataita Amalekite ari kukunda kuti Joshua. Saka murume uyu kana wakazodzwa wakadaniwa naMwari, taakuda kutsvaga pekuti mudhara wedu akaneta aone pekugara. Uchaona kuti results ekuzokunda kwaJoshua aibva pana Moses aneta, but abatwa zvakanaka mukuneta. Nakuneta yakakana kureba haasi Moses ane simba, ndi Moses akaneta, but abatwa zvakanaka nevanhu vane wisdom. Pane varume vagona kunzwisisa, havana pfungwa yekubvuta tsvimbo yaMozisi kuti vambosumudzawo. Nokuti chinhu chavakaziva ndechekuti unogona kubvuta tsvimbo, but hazvina kuti ndiwe choice yaJehovha pahondo iripo. Unogona kutsvaka zvaungaita against Moses, but kuzodzwa nekubata tsvimbo zvinhu zvakasiyana. Tsvimbo munogona kutora henyu, but ruoko rinofanirwa kusimudza nderaMozisi. So varume ava ndinofanira kuti vakava newisdom, vakaunderstanda protocol iri kuita kwedenga. Ndakatimbotara chinhu ichi. Varenga Bible ravo zvakanaka. Hapana paunonzwa Abrahamu achiti ndiri Abrahamu waMwari, but unonzwa Mwari achiti ndiri Mwari waAbrahama. Mwari anosvika pakupoza nemunhu, kwete kuti munhu kupoza naMwari, but Mwari obva ati inini manje ndiri Mwari, ndiri Mwari wemurume anonzi Abrahama. Kureva kuti kune zvakadelegetwa pana Abrahama, kuti achakutuka anotukika, achakuropafadza anoropafadzwa. Zvekuti Mwari vakafunga oda yemaropafadzo vanopota vachitarisa pane murume anonzi Abrahama kuti nhasi amboshaudzwa nani, nhasi aropafadzwa nani. Nokuti Mwari vanoti pana Abrahama achakukomborera achakomborerwa, achakutuka achava chituko. So kana iri programu yemaropafadzo, denga rinongotarisa kuti nhasi amboshaudza Abrahamu ndiani, kana kuti nhasi apa Abrahamu kapu yemvura ndiani. Handiziva ndikuparidza kwari. Hama dzangu tine zvinhu zvatinotsvaka kupreya zvanga zvakagadzikwa pavanhu.
Mwari. Akamhanya kuna Bishop Eli. Eli ndiye akazomudza kuti ari kukudana ndiMwari. Sei Samuel ari kumhanya kuna Eli. Inhauye kuti Mwari pavaidana Samuel vaikopa voice raEli. And I'll prove it to you. Nokuti Samuel waigara pachechi voice raEli anoriziva. But paakadanwa akamhanya kuna Eli, zvakureva kuti ivo Mwari vacho vakopa voice repanzvimbo. Nekuda kwekuti Samuel unyange aidanwa naMwari vakanga asingazive Mwari, akatozoudzwa neasiri kudanwa kuti ndiye Mwari wacho. Uye kuti pakatotora ofisi yaEli kuti Samuel agone kuziva Mwari, nyangwe aidanwa naMwari akatozoziviswa neasiri kudanwa kuti ndokudana kunoita Mwari. Zvaita kuti Mwari haasi ndiMwari wenyika. Tine zvinhu zvatinogona kutsvaka kupreya. Ukaendapo zvishayiwa. Why? Nokuti zviri panyika. Murume anonzi Elisha chakamupa kuteera Elijah aitoziva kuti kunonamatwa Mwari ende Mwari anozodza. But akaziva kuti handingaende kundotsanya ndichisiya murume uyu achienda. Why? Nokuti kune chaakaona. Imagine munhu anokumbira double portion munhu asina double. Kuti maari mune kunzwisisa kuti humility kana kuti respect inokonekta double than chakawanikwa nemunhu asina waakateera. Jesu pachake paanoti mweya wacho wakandizodzwa, ukatarisa kuti akazodzwa rini, aende kunobhabhatidzwa naJohani, uone kuti Jesu ndiye Mwari, but anozvininipisa kuenda kumunhu. Woti chindibhabhatidza, Jesu achibhabhatidzwa denga rinovhurika. Chakazarura denga pamusoro paJesu kuenda kwaJohani. Ari kuzodzwa ari murenje achitsanya kwaJohani. Protocol is system yeKingdom. Saka utonoti kazhinji the devil now anosaita vanhu pakuunderstanda protocol nesystem yeKingdom. Unosati even kunegative kingdom kwaSatan kune protocol nesystem zviriko. Kune delegation, kune basa rakaiswa mumadhimoni risingaitwe naSatan wacho. Ukaunderstanda protocol nesystem yeKingdom, uchaona kuti kune tsvimbo ndokungangudaro kuri kukonzera maresults kupfumo riri rakabatwa naJoshua. Saka pano ndine murume anonzi Mose akasvika pakuneta. Yeti kuneta kwake pane zvatinofanirwa kufunda, kuti pane zvinogona kuvigwa naMwari zvaanongozoona bedzi kuti unozwisisa nekuzvigona kana waakushanda nepari wika. Ndikanyakusanangura musha. Jesu akauya panyika akaporesa vanorwara, akasimudza mapofu, akazoenda pamuchinjikwa akanopa imwe mbavha denga. Akati kune imwe mbavha, zvirokwazvo ndichange ndiinewo muparadhiso. The best you can get is to make heaven. But Jesu akapa denga ari musituation iri wese, akabayiwa parutivi, akarovererwa nezvipikiri, ane korona yeminzwa, ari muwest situation. Kune mbavha yakamuti, Ishe, kana maakuuya muumambo hwenyu mundirangarire. Saka pane paunofanirwa kuona Ishe. Apa panotaridza kuti mbavha yakagona kuona ushe huri kuvharwa nekutambudzika. Hausi kundinzwa iwe. Mbavha yakaona ushe kuti wakabayiwa. Mbavha yakaona denga kuti rakapfekedzwa korona yeminzwa. Mbavha yakaona Ishe vari kupfirwa mato kumeso. Jesu akati, iwe unoda instant answer. Handikuudze zvenext year, today I will be with you in paradise. Why Jesu ari kuti unofanirwa kuita mezemweya ekuti kana pakaita minzwa kana pakaita kubayiwa kupfirwa mate, gona kuziva kuti apa pane denga rangu, apa pane nyasha dzangu, apa wakai paunogona kuunza attack pane blessing. Saka Ruti ndichimutya kwazvo anoti kuna Naomi, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Mwari upi waari kuona munhu atofirwawo saii? Munhu refugee akatotiza nzara kuBheterehema achiuya kuMoabhu. Mwari upi waunoyemura pana Naomi? Naomi afirwa nemurume, afirwa nevana, akatiza nzara kuBheterehema akauya kuMoabhu. Yobva ati Mwari wenyu ndomudawo. Saka
zvakamunetsa kuti munhu uri mureiko pana amai vakadaya chembere yapera basa yakudzokera yakati handikusiyei kuti kune vanhu vane muono unotyisa vanogona kuti nyangwe pane minzwa pane kubayiwa anozoona kuti apa ndopikisa mapuya request izvi kana maakuuya muumambo uyu ari kupa puya request kumunhu ari pataipi Joseph anaomesewani akazoudza mumwe musungwa kwete imwe loya kuti undirangarirewo usapaipaona kurangarirwa nemamekasitika vasaizvelaizvekuitaaasunga kuti neniwo ndaakuda kurangarirwa kana wabuda tine vanhu vapotsa zvimwe zvinhu nokuti vakashaiwa meso yamweya ekugona kuona ushe hwakaputirwa nekutambudzika but muwest situation munoriliswa the best. Hallelujah. Amen. True. 2 Samuel chapter 16 murume anonzi Ziva wakapiwa zvese zvanga zvambopiwa Mephibosheth naDavid. Why? Nokuti Ziva wakateera David achitiza Absalom mwana waDavid. David murume ane mbiri yekurwa ende nekukunda but ane fight dzimwe dzaaitiza kwete nekuti anga ari wika aioperata newisdom. Bible not run away from the lust of your flesh. That when the battle is to do with your flesh you need to run away, but if it is the devil, resist the devil and you will flee. David paari kutiza Absalom, Ziva akaziva kuti kutiza hake but ndiye mambo akazodzwa. Saka kutiza kwake hakureva kuti ari wika, he is still the king. That's why David akati kubva nhasi zvese zvatakapa Mephibosheth zvazvako. Kureva kuti Mephibosheth asara kuJerusarema but haasi kuziva kuti murume ari kutiza atiza nepfuma yangu. Akasara akagara mupalasi musina mambo, mune munhu azviita mambo asina kuzodzwa kuita mambo. Hama dzangu yekuzodzwa iyi haisi yenyaya yekuti ichoice yemunhu, ichoice yedenga pamunhu. Absalom akaita take over palace, haana kuita take over the anointing and the throne, haana kuzvikona. Ziva akava nemeso emweya ekutevera mambo ari kutiza. Nyangwe David ari kutiza akaziva kuti ndishefa. Zvinhu zvakaoma hazvo but zodzo raMwari nenyasha dziri papa. Pane panoputirwa zvakanaka. Saka tinoti vashoma vanogona kuzosangana nefavor yacho. Nokuti pazhinji ukazvijaja nemeso ako unonyatsoona kuti kana Moses aneta neniwo chimuti chinogona kuchisimudza. But Hari naAaron, remember Aaron was the elder brother to Moses, but I will speak a protocol kingdom. To understand yekuti andozwa kuti uyu muzodzwa wacho ndokubva vatora dombo rekuti Moses agare. Ndokungatese tinoziva kuti dombo ndiani? Chokwadi. Amen. Kureva kuti Moses anorepresenta law. Yes. Law yakaneta. Ikatadza kupa vanhu victory. Ndokubva vatsvaka nyasha. Jesu anova grace nyasha dzaMwari. Tinofanirwa kugara paari. Kana akagara paari, marizauti ngaachinje muupenyu hwako. Kana wagara pana Jesu, marizauti eupenyu ngaatangire panyasha idzodzo. Kune zvinoitwa nekungwara nekugona, but zvese izvozvo hazvidarike zvinoitwa nenyasha. Nyasha ndochinhu chandakaona chinohambula vanhu vakachenjera, vakarongeka vane maconnections, vanohambulwa nechinhu chinonzi grace. Moses wakaneta, maAmalekite akatanga kuwina. Joshua haana kuti ngatsvage a better skill, a better way to fight. Kuri kubva marizauti ukakuziva haupedze nguva uri mubattlefield utsvaga zvisina basa. Aaron naHari zvanzi vakatsvaga dombo Moses ndokubva agara, ndokubva mumwe aenda kuright mumwe kuleft, kwakubata ruoko rune tsvimbo kwakusimudza Moses. Kureva kuti Moses ruoko rwake parabatwa rikasimudzwa. Ndonguva yandiri kunzwawo maoko aAaron naHari. Nokuti maoko aAaron naHari andinobvira ndamanzwa inini. Ndanzwa kuti Moses ndiye waingosimudza tsvimbo. But paakaneta uku ndokubva abatwa nemumwe akabatwa nemumwe akasimudzwa. Ndakunzwa kuti maoko emumwe kuright emumwe ari kuleft akabata ruoko raMoses. In other words, shoko riri kungoti pane kumwe kusimuka kwako kwakakonekitwa nekusimudza chakaneta. Maoko ako hataurwe nezvawo kusvika abata rumwe ruoko rune nyasha nenge rwakaneta. Pamwe
kunzwa musha. Moses aneta ruoko rwuri pasi. Apa Israeli iri kukundwa. Akasimudza Israeli inokunda. Saka paaneta ndopatora uyu mukana wokubata ruoko, mumwe ndokubva abata vakamusimudza. Zvoreva kuti hapasisina ruoko rwake rwakasimuka, but ruoko rwaAroni naHari rwakusimukira yekusimudza. Kune blessing inongosangana newe kana waona kuadresa kuneta kwevamwe. Munoziva murume anonzi Abrahamu kuti asangane neMelkizedeki haana kuenda mugomo kundonamata kuti Mwari ndiri kuda muranda wenyu anondiropafadza. Bhabho rinoti Abrahamu aibva kuhondo yanga yapambwa Loti. Remember, vanga vatomboseparata pana Genesis 13. Abraham and Lot vaseparata. Genesis 14. Abraham ndo panonzwa kuti Lot apambwa atorwa aenda neimwe hondo. Abraham ndokubva atevera. That's a picture of a father. Nyangwe akaseparata nemwana but heart, the blood, anonzwa kuti akabva ake pandiri but mwana wangu. Abraham akatevera Lot. Bhabho rinoti achibva ikoko ndopanosangana naMelkizedeki. Kuya kuti pane zvaunosangana nazvo kana wafambira dzevamwe, zvausingasangani nazvo uchifambira dzavo. Ndoba ndakavenga statement yemunhu yekuti chakanakira nsike kumba kwemunhu ndochaukatoipira. Nokuti Melkizedeki anosanganikwa naye uchibva kuhondo dzikaAbhurahama. Usina haachabve kuprayer kana kufasting. When you are concerned about others, unogona kusangana nezvimwe zvinhu. Saka tinzwa the Lord is praying kuti tipeiwo chingwa chedu kwete changu. Ane nzara ndiwe but hautenderi kuita selfish prayer. Hauti Mwari ndipeiwo chingwa changu unoti chedu. Kuti ndikukuudza vamwe vanhu, ndine vanhu vandicharangarira. Kana ndava panguva yekudya Mwari, kana mandiwanisawo kune vachadyawo nokuti ndiri kuwana. Saka munguva yauri kushayira chingwa ndechako. Ipapa panzwe mushi imwe iri kukushayisa chingwa chacho inhauye kuti denga rinyazoona kuti ndechako hatisi vamwe vanhu. Mwari ngavati vakakuona vachiona vamwe vanhu upenyu hwavo uchienda zvakanaka. Anga akadanwa ndiAbhurahama but Loti akatevera, mombe dzaloti dzikawanda. Saka inenetsa kuti Loti dzinowandirei asiri akadanwa. Unonyatsoona kutevera akadanwa kunowanza mombe. Mwari vakadana Abraham ibva ikoko uende pandichakuratidza, ndichakuita rudzi rukuru, ndichakukomborera. Vati Abrahamu uya, Loti nokubva ahakirawo. Tikanzwa kuti mombe dzaLoti dzakawanda, dziri kuwanda sei asina kudanwa. Kungozembera akadanwa kunowanza dzimwe nyaya. Hama tangu indara vanhu vari ndikuri kutenda kuti ukatamba netsotsi unogona kuguma wakujeni kana kuti watsotsi. Vasingatendi kuti ukatamba neakarongeka unorongeka. Zvinoita sekunge zviri negative ndo zvine impartation kudarika zviri positive. Uswere nematsotsi uri kudziya moto wembavha ko ukadziya moto weshasha. Sei mind yedu isingatende zviri positive. Chechi ndinzwei. Moses wakagara padombo aneta but maresults akangoti Israeli yakakunda. Nekuda kwokuti nyangwe Moses anga akaneta, kune vanhu vakava newisdom vakaziva zvinoitwa kana mukuru aneta. Pamwe pacho honopfuma uri kubaya zvakanaka but une mukuru akaneta, anodawo kuonekwa kana aneta apiwe pekugara pakanaka. Nhamo yese iri muimba yaMwari iri artificial kana kuti iri temporal. Dambudziko rese raunoona muzvinhu zvaMwari rine connection to blessing, riri artificial kana kuti temporal. Jesu chaiye aine mvura akakumbira mvura. Sendichitaiva nemvura. Paakakumbira mvura mukadzi weSamaria akanyimwa, akatanga kuadvertisa yake kuti dai waiziva rekukukumbira iwe ndowaitozokumbira kuno nokuti yandiinayo imvura menyu. Kuti Jesu anonzoita zviri 2 ndiota nemvura yacho. Atingotaimira type inonyima chete. Jesu akakumbira bhoti raPita, ndiye akazokumbirwawo naPita kufamba kunze kwebhoti. Kuti anogona kufamba pamusoro pemvura but ane nguva dzaanoti mbondipawo bhoti rako, achingodawo kuti kana wamupa bhoti usare uchibata dzakawanda.
program haisi yekuti ari desperate. Ari desperate kuti ubate nekuti zvanzi vanga vaita usiku hwese vasina kubata. Jesu akanzwira tsitsi, haana kungoti chibatai, akati ndipei bhoti. Kuti kana ada kukupa anditsikei kukukumbira. Nokuti Jesu waigona kuparidza ari pamusoro pemvura. But wakaziva kuti ndingaparidza hangu but vanga vaita usiku hwese vasina kubata. Moses akaneta ndiye akapa Joshua total. Saka Bible vanoti Mwari vakati kuna Moses, ngazvinyorwe pasi zvitaurirwe Joshua kuti victory haina kubva pakugona kukanda pfumo. Kune varume vane wisdom vaziva zvinoitwa kana muzodzi waaneta. Chinhu chinonzi anointing chiri stubborn chakarega Elisha achifa. 2 Kings 13 verse 20. Achifa maari mune anointing inomutsa zvakafa. Iri program yaMwari yekuti vamwe tsanodhera vanofanirwa kumuka nokuti muprofita afa. Pamwana kundinzwa. Mabhonzo aElisha akamutsa murume anga akafa akakandwa muguva raElisha. Zvoreva kuti tenda ukaona muprofita atofa wasimuka. Maproblem ndekuti akatofa wakutoona sekunge pane zvafa. Gamba pane basa rarigwa rinoda kuitika mukati. Elisha akamboenda kumba kweshirikadzi ndokubva asvika achitokumbira chingwa. Iye kwaabva anga ari pafeeding scheme yechingwa ichocho. Pane nguva yekuti Mwari vaisastena muprofita vachishanda neshiri munyika ine vanhu. Ufunge munhu akanzi ndewaMwari zvechokwadi. Kana vanhu vakamusiya Mwari wake hamusiyi. Kutendeka nekururama kwaMwari kunoshamisa nekuti ruoko rwaJehovha haruna kupfupika. Pane program yakaitwa naMwari yekungoti shiri ndionereyo muprofita mudunhu rine vanhu. Usafungidza kuti mazuva aya muprofita anga asara ega panyika. Waitova nevanhu kurokesheni kuzare pato, but vanhu vati hatina basa nemuprofita wacho. Mwari ndokubva ati ini ndine basa naye manje. Shiri dzikatanga kudhana program yekuendesa chikafu. But ndinoziva kuti zvaitorwa kupi nokuti makunguo haabheke chingwa. Ndanzwa kuti makunguo aipa muprofita chingwa. Makunguo haagone kubheka chingwa. Makunguo aipa muprofita nyama. Hazvina kuti aidya nyama mbishika. Zvoreva kuti makunguo haagone kukanga nyama. Kune kwazvaibva. Nokuti munhu waMwari paakazonzi naMwari tienda kuzaripati akasangana nemwambuya vaichema nyaya yekupera kwefulawa. Kuda kuti vaimbopawo zvavo but vairohwa indirect. Ndakamboexperience the blessing yekuti a non-believer can take off you. 2006 nditanga kuparidza parenge yekuwadzana. One day murume aenda kuchurch Muslim on a Friday. Akasvika pandiri ndapedza kuparidza ndanzi shawo zvauri kuita zvakanaka. Ndiri Muslim akuti toenda kumosque kwedu pazvauri kuita zvakanaka. Ndoda kukupawo something. Ndobva ndipa 300 US a Muslim. Akatopfeka regalia yekuenda kuchurch kwawo. Avaparidze Jesu. Leo kwa Mohammed. Akanipa 300 US a Muslim parengi. Kwete muchechi. 300 kandiroizwe pachechi pandanoizwa. Zvivasei. Akazodi yakati. Usakudenga kuna Mwari anojamba kufunga kwevanhu. A Muslim. Akanipa 300 US. Achitenda kuchechi on a Friday. Moses akaneta. But Mwari achoda kuti pazobudawo zinyaya ine chekuita neruoko rwaAroni naye. Nokuti maoko evarume ava haataurwe nezvawo kusvika paanosimudza ruoko rwaMozisi rwakaneta. So pane kaprogramu kanokuitwa naMwari so kanoita sekunge pane dambudziko gamba pane ada kubviswa mudambudziko racho. Yakazivikanwa pakati paEsau naJakobo. Umwe adzoka ashayiwa chaabata kusango ndokubva ati chinipa zvawabika. Mumwe ndokubva ati ndinokufidha, don't worry. But kune zvakatorwa. Kufidha kune tsika yekuti chaguta chinotorerwa. Zvokuti kana wakangwara ukagara uchifidha wakawanda une zvaunotora. Kune inonzi law of exchange.
Iwe unoti chinopave kunyika kudasirira huku kwavo kusada nyama. Mwechina kuziva kuti tofanira kurasa iyi mbudzi chaiyo. Ukatarisa type iyi inorasirira mbudzi, iyanzwa nemavheji. But vakarespekta zvemweya kusvika palevel kuti mindarove hangu muvheji, but mbudzi ngaiende. Why? Anoziva kuti haisi mbudzi iri kuenda, pari kuenda nhamo. Usakundwe nemweya china kuziva ndoda kuti kuhani riri kuchechi. Madhimoni chinoita kuti agone kubvita vamwe vatendi. Madhimoni ari spiritual. Satan is a spirit being. So munhu anoziva zvemweya anodarika munhu anoziva zvinhu zvepanyama. Jesu waibvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditani. Zivanzwa muIsaya vamwe vati Jeremia. But paakaenda kumakuva madhimoni aiva muna Region. Akati mwanakomana waMwari, mauya here kuzotiparadza. Knowledge yakashayikwa pavanhu yakawanikwa kumakuva iri mudhimoni. Ende utarise zvakaitwa nemadhimoni ari muna Region. Region paakaona Jesu akamhanya akanopfugama mutsoka dzaJesu. A picture of worship and respect. Iri kuitwa nedhimoni. Jesu ndinzwe. Imwe blessing yauri kutsvaka kuti Mwari ndipei iri kufamba panyika so. Pari kudiwa mesimu yekugona kuona. Kana mbavha yakati Ishe mundirangarire. Indava ichipa prayer request kumunhu ari pa-death sentence inenge yavo ye-crucifixion. Munhu ari kupfirwa mate ndiye waari kuti Ishe mundirangarire. Munhu ari kutukwa arambwa usati vanhu vakati munodani Jesu kana Bharabhasi. Vanhu vakati Bharabhasi, mbavha ikati ndiri kutoda iye wamasiya. Jesu arambwa neruzhinji kune mbavha yakati Ishe kugona kuona zvemweya. Kuziva kuti denga randiri kutsvaga riri pamurume uyu. Mufunge chinhu chinonzi munhu chiri dangerous pakudai. Mwari afunga kuponesa munhu akava munhu. The word became flesh. In the beginning was the word was with God. The word was God, but the word became flesh. Mwari achida kubatsira munhu akatsvaga munhu ndokubva awana imwe mhandara yenzi Maria. Iri program yekuti munhu apone kwakatsvagwa munhu kwete ngirozi. Usatambe nechinonzi munhu. Saka uchiona ukava nemweya wekutarisira vanhu pasi, une mweya wekusabudirira. Munhu adadirwe, munhu izekeriya anotakura zvinhu zvemweya. Mwari vachida kuponesa nyika vakatsvagwa munhu kwete ngirozi. Vakatarisa panyika vakaona musikana inzi Maria, vakaziva kuti program yekuponeswa inoita. Pana abvuma kutakura nhongwa. Vanhu vanotakura zvedenga. Salvation yese zvatiri kuparidza izvi, kune musikana akaonekwa. Denga rikati uyu musikana anonzi Maria ngaatakure pamiro. Jesu akaberekwa tikaponeswa. Mufunge ansa yezvimwe zvinhu zvatiri kutsvaka vanhu. Ende Mwari unoisa muzodziwa panzvimbo maringe matambudziko ari munzvimbo. Vachira Elisha parakadonha raElijah. Elisha paakari nhonga akabva afisana neJorodhani. Akarirova Jorodhani rikapatsanuka. Kuda kuti Mwari anoisa zodzo rine chekuita nenzizi dzaunofanirwa kucross. Haisera kunge uri pano. Hakusi kufunga kwako, haisi good thinking, God is thinking. Kune zvinovigwa muna Mozisi akaneta zvisingawanikwe kuna Mozisi achine simba. Aneta vakatsvaka dombo rekuti agare, kwete matombo ekumutema, kwete kutaura zvavanoda kutaura. Zvekutaura pamunhu haushayi. Mozisi akambosvika pagwenzi raipfuta, Mwari vakamuti chimira ipapo. Ukareverenga zvakanaka kuna Exodus 3, Mozisi haana kudanwa pagwenzi, akatomiswa achiuya ega. Mozisi akaona gwenzi richipfuta akati ndakuenda pedyo ndonoona. Mwari vakati Mozisi bvisa shangu nzvimbo yauri itsvene. Mozisi haana kudanwa, aienda ega. Mwari vakatoita wokumisa because aida kuti moto usingapedzi munhu wakaita sei. Mwari vobva ati mistake yauri kuita, you are already in the right place iri holy, but you are not aware. Pane nguva yekuti utori paarea mukadzi anonzi Haga
aichema nenyota, Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. Kuti unozochema nenyota uri patsime. Kana usina meso emweya unogona kutochema nenyota mvura yake iripo. And hakuna chinorwadza chekuti anobva kure ndiye anoona the prophetic answer. Iwe uri close to the prophet. Mika 5 verse 2 inoti Bethlehem Judha nyange uri mudiki mauri muchaberekwa mambo. Ndiani Bethlehem Judha nzvimbo. Akabereka mambo Bethlehem Judha asi mugari Bethlehem Judha. NdiMaria akabva kuGarirea. Munhu akauya kuzoita deliver the prophetic akatravela. Ufunge vari kure vanogona kuwana zvinhu zvedu. Saka uchiona kuti nemakambani mazhinji ari muno vanoaona vakatoita kuuya. Isu varidzwe zvinhu tiri vashandi vavo. Zvinhu zviri zvedu tiri vashandi vavo. Why? Nokuti vakauya vakaona zvinhu from a distance. Chiprofita chaiva cheBethlehem reJudea mauri muchaberekwa mambo. But that prophetic message hakuna musikana muBethlehem akaiwana. Yakanhumbi yakanobatira uko kuGarirea. Uye akatozouya neusiku Luke chapter 2 akasvikobereka mwana wake munzvimbo iyoyo. Hakuna chinorwadza kuti unenge uri close yet spiritually you are too far. Kuva close physically haisi nyaya. Judas aitofamba una Jesu. End result suicide. Achifamba nemunhu anonzi life. I am the truth, the way and the life. Munhu achiluza life. Jesu anopa upenyu. Judas akazviuraya achifamba naupenyu. Jesu rimwe zita rake anonzi life. I am the way, the truth and the life. But murume anonzi life ane mufesi akaita suicide. Akaluza life. Why? Nokuti Judas aiti akaona Jesu aiona dhora. That's why vanhu pavakada kutengesa kutsvaga munhu wokudhira naye vazvati Judas madira anoita mari ka kana mufundisi vakanogona kuchekeresa. Vana vana kungoti toda kutsvaga munhu anotengesa Jesu vakatanga vaongorora pavadzidzi kuti shasha inoda dhora sitereki ndeipi pachikwata koza kune mumwe anenge akainga dhora iro. Unoti chirema chaiswa pabeautiful gate chaimita zambina muchechi macho chii anzi aigara ipapo achipihwa mari. Saka kwaari vhangeri asina basa aitogezawo nevamwe otamburwa pakuenda kuchechi asvika pagedhi oti ini ndabvo indaa kuita zvemari yangu pachechi penyu munoita zvaMwari wenyu. Nowanda akaita makore akawanda ari ipapo. Musi waakafamba musi wakachinjwa vhangeri rezvaakagarira. Peter akati kudii silver and gold hapana. Yeti iye akagarira ipapo silver and gold. Chakaita kuti afambe kuvharisiwa yaakagarira iyo. Eno Peter anoti titarise munhu wari kuti titarise harisi bofu. Rativa kuti rati moyo nemamwe maonero. Timosa munhu akanzi titarise yachiona. Ukavereka zvakanaka noti bofu ranga rakatovatarisa richitarisira kuwana something expecting to get something. Peter ndobva ati nhasi something hapana tina someone in the name of Jesus. Uchaga something apa Mwari akatokupa someone kudhara. Ndakati pamwe pacho Bible rambidze kufunga unongoti musafunganya. Kufunganya chirungu zvoreva kuti worry, do not worry. Kana kuti do not think. Kune zvimwe zvafanira vhesi ikati mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Pautoda kuti upedzise but anonoka kumaraini kwavo. Because ukauya muchechi ukanamata ukude naye. Hakuna ndinoziva zvekudenga kuti madhamu washamwari. Anowanikwa kumaraini kwavo. Mind inotenderwa kugaya kusvika ipapo.
hama dzangu tine zvatiri kutsvaka zviripo, but hazvipo sechinhu ichocho, zviripo semunhu asina kubata chinhu ichocho. Elisha aenda kuShunemi, aipfuura nepashunemi. Bhaibheri rinoti mukadzi wepashunemi akazova nemwana nokuti ane zvaakafunga pamusoro pemunhu aipfuura nepashunemi, kwete aiuya. Kwakaendwa naElisha nakunzwa any miracle, ndakanzwa kuti aipfuura nepashunemi. Mukadzi weShunemi ndiye akazova nemwana, yet Elisha aipfuura nepo, kwete kuti aenda ikoko. He was passing by nepashunemi. Kuda kuti kune vanhu vakagona kubvuta munana wevanhu vari kusvikirwa naprofeti pasina chavari kuwana. Akaubvuta sei? Mukadzi ndiye mukadzi waana asina kubvira akumbira, ende haana kubvira kuti aireceive. Nokuti Elisha akati gore rinouya nenguva ino chava nemwana, akati muprofita musanyepera muranda wenyu. Haana kuti aireceive, akati mukundivhara. Bhaibheri ndobva yati kupera kwegore nenguva iyoyo akabva nemwana. Sei akava nemwana asina kuti aireceive? Zvaangaita zvinodarika zvaari kutaura. Vanenge vachirunga kuti action speaks louder than words. Zvaangaita anovaravaka. Dara kuti kwanza. Mangwana tinombonga nguva yatifambeni. Vachechi ndinzweni. Ungwarire MuPorofita akaneta. Ane maresults kupfumo rako. Usapedze nguva uchirodza pfumo. Amalek aitsava haisi nyaya yepfumo. Pane kamudhara kari pagoma. Ukaona kaneta ziva zvekuita. Biggest kana kuti greatest miracle yakavigwa muzvinhu zvinenge izvozvo so. Kuna mambo akaenda achinoona Elisha achirwara. Elisha akamuti chitora pfumo ubaye pasa. Ndobva audzwa chiprofita chehondo dzaachakunda mufuture. Yet ari kuzviudzwa nesick prophet. Muprofita airwara but anointing yenga isiri kurwara. Chiprofita chachisiri kurwara. Anga akatakura kugona nekuita kwaMwari. But tiri kwamutarisa uya mambo akatochema. But waari kuchema ane zvinhu zvaMwari zvaanofanirwa kumuudza. Ndokunga mambo ava vakavhizita kuna Elisha achirwara. Kuti vanga vasingauye achiri right. Kune vanhu vokuti ukaona vauya pane zvaitika zvakanaka vauye. Kune mukadzi akaenda kuna Elisha zva murume wangu akandisiyira chikwereti. Takangonzwa kuti akangouya panhau yechikwereti. Pavaiguta vachidii anga asingauyewo. Kana kwaane zvikwereti ndovanoti one zvekuita naMwari wenyu. Mwari haana tsika yekupindira. Mwari ane tsika yekupinda muvanhu vachasangana nematambudziko. Saka kana murume wobakana chaakagona chekutanga kukoka Jesu pamuchato. Haana kukoka Jesu panhau yeshortage. Akamukoka to be present, to be a guest. Saka Jesu manje nature yake haadi kumakiswa kana aripo. Kristu kakugamuchira akararama mauri anofanosvika paanonyara newe. Anozoti ukaona mwana asina bhutsu unozofunga pamusoro pevabereki vemwana iye kwete mwana iye. Why? Unoziva kuti kana aine baba vane dzinoto sei achirega mwana akadai. Haumbova kuti mufana urombese usina bhutsu. Unoti asi vanhu vakabereka zvakadai izvi. Kuda kuti mubereki anofanira kusvika paanonyara newe. So Mwari kana ari mauri nganzwe pakunyara newe. Chechi kune protocol system yedenga. Mwari aiti akasika muka aiendesa kuna Adamu. Adamu ndiye akapiwa program yekupa muka mazita. Mwari nekusimba rese haana kubvira apa muka zita. Muka yaasika aiendesa kuna Adamu. Adamu utaura zvaataura, muka yova zvataura. Kuda kuti kune zvimwe zvokuti ukachitsvaga kudenga Mwari vanoti ikoko una Adamu unofa usina zita. Ukaramba uchitsvaga zita rako kwandiri unofa usina zita. Mazita takapa vanhu ikoko. John chapter 9. Murume akaonekwa riri bofu naJesu. Jesu akafira matepasi akamisa kumeso. Akamuti enda unogeza. Ndaifunga kuti ukatosangana naJesu wakutoona kai. Gamba utorifiwa futi Samuel. Endo ukaverenga zvakanaka John chapter 9 zvinonzi akaendeswa enda unogeza kurwizi Silomu. Silomu zvinoreva kuti kutumwa.
It means to be sent. You know that Jesus are good. Tinewe ndakatuma kuti upofu upero. Seuda kuramba uchika kuno. Enda kuna Silomu anoreva kutuma. Sei Jesu akataura rwizviri rwizi nezita. Anoziva kuti mvura unogona kuiwana pese pese. But haisi yepese pese inopedza upofu. Enda kuna Silomu. Kuti ukaenda chero pane mvura iri patepi usina kuenda kuSilomu unongoita smart but you remain blind. That's true. Church inzwe kuSilomu ukakuziva kana kukareba sei unoenda. Saka munhu anobva kure achienda kune imwe chechi ane conviction, ane chaakanzwa muspirit make. Asoma munzwa munhu anokwira kana 3 makombi 4 makombi achienda kuchechi ane kupinda irasera. Oh yes. kuSilomu kana wakukuziva unochokwadi chekuti upofu hwako hunopera. So Jesu wakarifeya munhu Samuel. Iye ari Jesu wamasimba ose. Mwari unaye wangoshota munhu chete. Sokuti Mwari akakona first dambudziko remunhu. Mwari vauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Ivo vari Mwari vane munhu. Vanhu vakanzwa kuti timu yakashota. Hauna munizwe. Mwari vaifanira kuti hazvakatonaka because ndiripo. Mwari vakati aiwa uchiri pama1. Hazvina kutombokunakira Adamu. Nokuti uri wega. Akati kuti aiwa kana muripo mugara bho. Zvakatoshata. Why? Because chiporofita chekuti be fruitful and multiply. Chinotoda une munhu kwete uina Mwari. Ukava neMwari muzhinji ukasarora uite vana. Multiplication iyoyo inodhimanda munhu. Nokubera simuke kuna Mwari. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Tipe imesemo ya Mwari. Tizive muprofita akaneta.